Fast pepe. Nezisaka dako makarione here ni. Mama. Makariona here dako. Mama. For general. Dako kuita General for scatter. Yaiswa mburugwa. Makarione here. Atina takapfurwa. Reka indigokuisa mugurupu ndokuisira ifuti. Mukaona kachitumira manudzu kakamira musha wakakadai so. Kadakwa kaka ungatika ibhora regorofu. Utoko. Takangana manudzu ako ekuti wakabuda uine kadako kako wakatumira nudzu uine kadako kako kapinda mukati kakadai wakapfeka bhurugwa repingi rekumabhero. Foko off kamchacha. Zibeshe rine matuzvi. Satan. Hanzi munhu ane muzvezve anoda varume sei? Anoda kuchishosha iwe. Hena, fungai kuti zvinokuvhurisira Patricia Jackie kesi yekuti anzi Patricia akatora mapikicha emwana wangu. Patricia ndiye aive kamerameni FIFA achiisa mujokoro kumeche. FIFA ipozega akapfeka maski emahura achidaiwo achiita zvaakadzidziswa newe. Woda unosungisa Patricia Jackie. Kona baba Harare wakaita nasei bozi waimbowirirana asi baba Harare wakaramba. Ndine maaudio enyaya kwababa Harare. Ndichauya nayo pandinenda free. Ndine maaudio enyaya kwababa Harare kuchitoplaniwa kuseri machatsi esaya makaverenga aya. Ainzi baba Harare they were cooked chats. Maaudio aripo to prove that. Ask yourself kuti why munhu ajamba kuuya kusvikopindura keti palive akadii kupindura mwana wake. Zvibvunze. Ane chii mwana chainacho chekuti haudi chiende kuvanhu chausiri kumupindura. Pindura. Mwana akambutya. Mwana akambutya. Atomutangi because mwana wacho anopisa musoro futi. Mwana mukuru. She will never dare. Mwana akamutyisa. But my domuza manje anozvivhomora mbichana ndombonzani we. Paradzawe. Chisura every day. Ende ndenda kadhakwa mune muchidhina nedoro newhisky nembanje. Mangwana ati eke. Chingwa chehondo. Mudumbu makazara Jameson. Harina kuzara Jameson chete. Mune Jameson, mune nyaope, mune dopo, mune mbanje, mune Hennessy, mune wine. Apana chisimo, but you shall be scattered. Whether you like it or not. Kumata kwa maibwani. Chimai chine zvitsoka zvine zvike zvemubanana. Kupfupika zvitako chinenge chiindia chihuku chiya chekumusha. Fenya uyai kuno ndokuna Mwari. Takaona Mwari patakabuda kuFM. Mwana uyi government yafamba neshoka yakananga kudema. Government inogarira masofa ekupema. Ndipo chingwa, ndipo maheu, ndipo mapiritsi, ndipo munhu akaita surgery gone wrong. May God bless you. Tiri kufara babu. Tiri kufara surgery gone wrong. Tiri kufara babu. Surgery. Wakaisa maposti mukati zvemasejari zvinoitwa nevanhu ane fesi kuzvimba babu. Kunge mombe yanga ichituma ngapachuru. Nguruwe. Muchacha cha mama gore rino muchacha cha mama. Mama. First vezvimbari. Muchacha cha mama squati eke. Dina boti pasi de. Hauna kuweka pasi de. Go to your doctor. Find out what thing they happen with your utano.
enda unotora chemotherapy ongozarara ende ndikanzwa kuti wazorora ndoita live ndichishetuka ndichiti waenda pidigori waenda wondidi hapana ende zvandokudira iwe unopinda nemoyo ndoziva kuti uri panapo unenge uchiputika mangwana unomuka wawedzera kuzvimba uchaputika mavhenzi achatsemuka nekuzvimba uchizvimbira vanhu vanenge vakadhakwa zibeche rakazara full blown muna 19 gocha nembe kumhata ndoda kutozama kutoti ndione kuti vari kuplayera papi ndimboplayawo 1 or 2 sakuru vaisimbogona kuridza mhene kuti mazano havachagoni nei vaichiridza dzonaka ndokumbirawo 1 guys kanenge kaenda mazvimba kupa mazvimba kupa ndotukana naniko mazvimba kupa kwete chizorora mazvimba kupa watambura mazvimba kupa mbavha yaita vanozorora kubirwa Ketizwa rest in peace kamucha zvakatanga nesejare gone rangu now faces already aenda kamucha chino tazorora kubirwa tazorora kukumbirwa munjonji aenda maibwanya akuchema adhibhorana endifa enda zvako pidigori enda una basa vakomana hakuna iwe ndakufana kuridzira ndo zvandichange ndichiita musi wandichanzwa kuti zvaenda musi wandichanzwa kuti zvaenda ndo dzandee ndichiridza idzi pidigori waenda ndo dzandee ndichiridza idzi ndichitamba kongonya chiti vakomana hakuna iwe kupa hakuna memba hanzi kaiti unozorei ndinozora maijuju vakomana hakuna iwe kupa hakuna memba hanzi kaiti can you marry me no I don't want to be married I don't want to be married ndandiri pacommercial break Katie, can you marry me? No, I don't want to be married. Makadzi ari kuya muUK August. Guys, buy your tickets. Makadzi is also coming to Ireland in August. Buy your tickets. I will share the flyer here and these days chirungu chako buda kushanda nevarungu kwakanaka. Ipo paya pane ndiko wakisa mukongonyi nechikoti you okay? You fine, you should be fine. Unoziva kana uchidhira nevarungu kaunenge uchita unge uri kudhila na Dominic unotonyengerera. Munhu anogona kutanga kungochema.
Kona iketi murungu anoti maiwere kaoti anoti ouch. Havatomboti auchi varungu vane mamenazi shamwari. Maiwe kani ingondipa mili wangu yonditi muite piercing pamhino uone zvako. Ndikangobata vanhu vatema havadi kufa vanenge vana kamuchacha. Kamuchacha chingorasa chigaba chemapiritsi ufeti zorore shamwari. Wakafa kudhara wona uri chitunha wakazvimba. Ucharemedza vanhu ukaramba uchifuta iwe wagara wakufa kudhara. Vanhu vacharemera. Oh my god. Kuna mukuisi ungofa tizororo wakarwadzisa vanhu wakawanda stere. Ungati mudhara ari kutsvaga kurarama womuitisa mataiuzi munhu kusiya mhuri yake opedza kutora mataiuzi ake oramba nemaromblock. Kamuchacha zibeche rakasunwa neminzwa yemupangara. Musatanyoko wako nemafollowers ako nemaghost ako nevanhu vese vanofunga kuti unoshamisira because isi takakuona ushamisiri une thrash mukanwa. Une thrash mukanwa wakaora Kamuchacha. Pananzwa kuti uri kurwara ende ndafara. Ndafara. Pananzwa kuti uri kurwara ndikati naro hapa yofelega ngeni. Endati zorore tidi kunyaudzwa. Chitunha ngachiende. Zvino unonyora wiri yei yekuti unosira vanhu imba iri kumusha kuna Sabhuku. Taibva pano kana uchirwadziwa naKamuchacha. Aiwo kana uchirwadziwa naKamuchacha ibva pano. Hakarari kari pano, don't worry sir. I know you are looking at us. But kari pano isusu tinoziva kuti netinako panapo. Nditoka munhu asingarare manje kaya. Watipi? Yasha. Komiziki yako Kamuchacha ndoka munhu kasingarare manje katori panapa izvozvi so neghost. Maybe ghost iri kutovhunza kuti keti unozoreiro ndikamuchacha yei harari ari pano. Ngakazorora ko kamunhu kakazvara kakarwara full blown munhu unoita dofo zvekusvika pakuzadza mwana chirwere. Wouya uchiti wakangwara. Unongwara chi usingazivi kuti uri kunwa mapirisi ufaniri kuita kuti mwana asa protect beche. Ashozera rakeriere akatadza kana kumwa mapirisi. Hanzi zvanzi nina married to a British citizen anditika. Okay, so British citizen inoshamisira but Irish citizenship haishamisiri. Hauna chawina chounongori nepassport chete. I don't care about UK because I'm married to Kamuchacha. Fuck off. Uchafira kudema uchijuruja majuru nemukosho. Kuno kwa ui kuno gara ikoko 10 years unenge wafa kudhara anyway nechinhu chako chauri kunzi chawakabatwa icho. Saka aui kuno kwa until death do us apart. Oh yeah. Takamupeta. 5 years of isusu takakuita kunonzi kukutwasanura saSorobon Road kukuratidza kuti zvitakwa zvekudiaspora tinotonga nemheche kuno. Sezvaunoitawo kudema kuti unotonga negongo kuno kuti kakudza kuti haukuuyi zveshuwa. UK, aukuye. UK, aukuye. America, aukuye. UK, aukuye. Aukuye ku UK, ku America, aukuye. Beyonce akabhaliwa ku America nema-Americans. Kati Beyonce akabhaliwa ku Europe nema-Europeans. Uchanoimbira kudema, uchiri kuimba here Kamuchacha. Waida kuya kuno kuzoita uzati atidi kunyaudzwa izvi. Hanzi vanonzi ma50 pounds vachiuya kusvoimbirwa rese. Fuck off imbira kudema atidi kunyaudzwa asi kuna gululula. Rita mzikana yoita kuti vanonzi
50 pounds vanorega kuenda kuchi vachiuya kuzoona matuzi Rita hamati in the place. You think we fit with Bronco here? Comment section yako nemaghost ako nemaex ako namaibwanya nambuya murata naenifa nevanhu vako vese nezvimbwasungata zvako zvese ndinokudai ndiri 1 ndinokudyai ndokumedzai ndokumamirai dhodhi kuno kudiaspora hatikudi hatidi kunyaudzwa hauna chipo uri mbavha waida kuita magatsi ekusweimbira mudiaspora mawakabira vanhu zibeche rine matuzvika muchacha fokofu hamba yofera kachana velela hasikufuni ende ngeke uzela awuzozela Europe awulume gara kumusha uchichera mapambaira nemakeve uchifudza mbudzi uchitsvaga network mumuti unotsvaga network mumuti hatikudi kunoko enda anogaisa kuchigayo woganza uri ikoko kudema hatiganzirwi nechinhu chine visitors visa never unotonga kudema isu tinotonga kueurope nemapassports edu iwayo mapassports edu anotonga hautsike kuno utsike kuamerica enda kuamerica unoudza kuti ndiri Beyonce wekuzimbabwe Beyonce ban UK ban USA kune basa wakudya makeve wakutamba nhodo kumusha uchitamba pada isi kuno tinotamba bingo tinotamba bingo twasanura sasorobon road ende haiperi paunenge uchifunga kuti zvakunopera zvakanokwidza mai mwana zvakunotambwa Jerusarema mbende inonzi hondo yaputini Beyonce, hands I don't stand in the queue. Kashika manje tiri kuenda ku airport kuti tiri pa airport tichienda ku Scotland kuya kwataka hostwa nakadze ku Scotland. Hands ndimire pa queue. British people wakati who is this trash thing? Smelling wiwi. Andimire mqueue andimira here in Europe Beyonce anomira mqueue. Achiuya kuzoridza Beyonce anenge ari mqueue ana makadzi kamunhu kane mukosho wakaputana kunge wakadywa nemuchenje kane AIDS kamuchacha iwewe wakarwara AIDS 38 years ago AIDS wakaiwana kupi kwewewo kamuchacha iwewe wakambonyatso kuiwana kupi wakauya uchiti wakazadzwa AIDS nanhingirikiri nauyo wakamutikani natapiwa mutikani titani makore mangani kwewewe because it's like AIDS yako yachembera kupfuura zero ragogo wakazvara AIDS yako wakaiwana kupiwo kamuchacha iwewe toda kumbonyatsonzwisisa because iwe uri psychopath mukadzi iwe munoziva kuti mukadzi uyu aida kundiitisa hameno kuti angaudzwa naachihoro here kunzi amai ava vane noise ava vane ngozi iri pavari kuuya navo tikatora tsoka yamai ivavava iwewo unobva waita hameno kuti vakanyeperana kuti chii havana kuudzana naachihoro kuti cheche chigure cheche don't touch asvika kuGlenville anzi ndiri kuda ndopa akaita mhiko dzake dzakaudzwa naachihoro zvikanzi unofanira kugera vhudzi rese munoziva kuti paanenge akagera zimuparavara gondo mushuureri anenge aenda kwaachihoro aita mhiko dzake dzanenge audzwa kunzi isamuparavara upfeke hembe dzeblack asvika papeya kuti hanzi enda unotora ivhu panze pemota shamwari kusvika aenda kwaachihoro kuyaka nditi tinoda kupinda here ndikati inini hangu belief yangu handibelieve in anything I just believe kuti vanhu vakasikwa naMwari but zvekuti ndoti ndobelieve mapostori kana n'anga kana chii
handi believe anything ndongobelieve kuti kudenga kuna Mwari saka ina hangu bholato handisi kupinda ndaive nebhodhoro rangu reJameson chiupeta mumota akapinda muyamuyama akapinda nevanhu vakapinda navo vapedza umwe musikana wataive naye akanga akoneswa akanzi unonowana chikomba mushongo wokuti chikomba chako chipusi uchinyeperwa nemunhu ane mamarriages 8 mumastreets nyangwe dei ndaida n'anga munhu atiza mukumbo atizisa zvichiramba okutaura kuti handi vanogona choro uda kutibira mari haisisu takaionera manje tikati hamayas isitiri bot natata kwaisland don't worry about us tosara mumota kapinda muyama yakakunzi ndanonokora mavhu paGrandview amene kunonzi Glenview chikuyakuya panozara vanhu ndakanganwa zita racho rinenge rinotanga naSL paGrandview panotengeswa huku kuGlenview pane pakangowanda vanhu so uku kune huku apane main road amene neichienda kupi inenge ichiita busy mota so ipapo zvikandai motora ivhi ipapo muena kusvika payapaya nemota kuti inini tora vhu kuda kuona kuti kufunga kuti maybe ndodhakwa panapa zvekutadza kuti ndotadza kunzwisisa kuti munhu anogona kushandisa uyu hanzi ndanotora ivhu kune munhu akandifollowa andiziya nyaya iyi kuFacebook kana paine one akambonzwa achitaura nyaya iyi nyora kuti wakambozvitaura kana usina bho kuFacebook wakandifollowa patakatanga kurwa makore achona vakainzwa nyaya kuti inini ndanonokora ivhu panze ndikati aiwazve iyo inini kana ndanwa Jameson handinya ndikati iwe buruka zveunokora handi ivhu ranzi riri kudiwa kuti rinoitwa zvinhu zvako iwe riswe muzvigubhu zvako zvekugadzirwa iwewe zvikanzi ina hazviiti vanhu vanondiziva ndikati saka iwe kana vanhu vachikuziva vachiona everyday palive chii shamwari yangu wadyere vanotadza kundiziva neni ndikati no iwe inanotora ivhu rako handi iwe wanzitore pari kutsika vanhu vakawanda tora ivhu rako iwe wese muchipepa toenda hai kuda kundoona unge tsaga because aona ndakabata Jameson muri kuona ndikataiwa nditiswa ndiburi kunotora mavhini ndanotora mavhu ako ega kana kuti endei todzoka manheru hanzi mavhu anofanira kutorwa masikati vanhu vachifamba kashamwari kedu kataive mota kasingazivi kamusaladi manje kamusaladi kekumadheudho ndo kakazonziwe buda panze unokora ivhu kakabuda kakanokora ivhu panze paipai iningirikiri ivhu rikaendwa naro kachorei ndikataakana ndonokora ivhu wakagarapo da kuzviita bhosi uriwo une matambudziko ako inini ndinokwana papiko pamatambudziko ako iwewe ekuti ndokunokorera ivhu kuti mhepo dzenyika dzekumusha kwako dzibve inini vapedza ndo vanhu vanouya panapobva ndosaka nchiti pamhata pamaibwanya hakuna chechi paipa ndosaka muchibirwa vanhu vekuZimbabwe munonyanya bvepfepe 3, 2, 1, go. Ndakazviramba zvekuti ndinokorera kugopinda nemumaoko angu kuti ini ndaita sei ndine ukama newe uri dhori neri
Fuck kamuchacha again and again and again and again. Unondiitei hapana. Kana wasvotwa neni chete unongouya kuno kwaIsland. Ya. Unongokwira wouya kwaIsland nezibeche. Uchagara kumusha ikoko uchifuridza moto. Kana waane mari uchatenga kuchishawasha Hills, kuBorodale kuArlington. Ndopatohopesa muswe. Kwete kwa Sabhuku kwekuti unopa Sabhuku chikokiyana. Wobva waererwa stendi inoyerwa negumbo. Ichiitwa kunge muningirikiri munda wokuti sakurapa kwako. I'm telling kuma Sabhuku deals in. I go to Sunway City offices and purchase. Purchase. Kumata kwa maibwanya. Maibwanya ane zibeche nematuzvi. Zibeche ramaibwanya. Uye wakatuka maibwanya kumeche kwa maibwanya kubulawa ikoko kune matuzve mbumbu ebochelo esilasheni igcwelesa gweva. Scavenger. Skalasa kubocha maibwanya fuck off fafutseke. Kamuchacha fuck off. Fuck off shumba pachikoko chemechi ine nzvonyo isina mari. Muhomwe shumba yakabva kuUK yakatakura bucket nemopu ichiti inokirina kuchikorobhi. Fuck off kamuchacha. Handiererwi nhano pastendi pangu, hapana kuyerwa nhano, pakanzi 2100 square meters. Yes, not nhano from Sabhuku, and you give Sabhuku chingoto chikokera. Handimutswi nemombe inini neshiri. Madhongi kumusha. Gara kumusha kune makude ikoko uchichaga network munzwa mupangara mumuti. Ndokunoenderana newe nekuti uri duzvi zibechera mai vako rambuya murata. Vakazvara hure hozanasha. Unoda kutaura zvekuti nhai ninga akazodi kumba kwenyu kunacho chirema chakadeo. Chinenge chichikwenya kwenya. Kamuchacha une gwembe. Uri Jobho mukwenya kwenya. Hauna zvaunombotiita nyange ukaita sei unenge uchingotiona tiripo painternet, hakuna kwatinoenda. Handigari stand $50, God forbid bad things. Kubva kuIsland all the way from Ireland kunogara kuna Jobho kwenya maronda uri kudema shamwari sati ikoko. Jobho ane gwembe face surgery gone wrong. Doctor akaisa surgery yakamuchacha. I love you so baby. Jobho azvimba kufesa kukwenya. Jobho achikwenya kudema. Jobho achikwenya kwenya. Jobho kwenya kudema. Jobho chikwenya kwenya. Ane gwembe Jobho. Fesi yazvimba nejongwe. Jobho achikwenya kudema. Jobho achikwenya kudema. Harare chakaramba, Harare yakarema. Tindi mabharanzi kuHarare. Asifuna mbulule Harare wena Jobho. Hamba.
be desperate in life, but I will never be desperate to import a man from diaspora, a failed asylum seeker from diaspora, and invest in my house and feed him morning, afternoon, evening, breakfast, lunch, dinner. Then ndomutenda nemeche. God forbid bad things. Not me. Kuimpota mboro yekuskongoshirwa. Mboro yachona ine hurwa. Uya hune. No, not me. Not me, never. God forbid. And defender nyangu ndikaita desperate say. Ndotobudikira pano ndingatobonyori. Pane kunoimbota failed asylum sika yakafoira asylum. Ikaenda kugana kubhala. Ikanozvara nevanhu vekubhala. Yewe yosvika pekufira kuda kusvika retired ashau yechirume. Chimborume yakaretire. Yewe Kailoti dead. No. My children will not be disrespected like that. My children know their fathers. Brandon's father is in Norton. Kaiten and Kylie's father is Chris. Dominic's father is Masaila clan. Clear. No boyfriend will be called daddy with my children for waiting. For without father, my dad. Vana vari desperate. Vana tita, vana bond nana baba wavo zvakaita Kylie na Kaiden. Show us a picture of Tinashe. Titina mutikani, titapiwa mutikani, and Titano Bama Bua tapiwa mutikani, Mabruko tapiwa mutikani, because Titimu anofungo Timukoman. Because Zakaiti or Mikonashi or the Kunzi Mukomana, Gaiti Mukomana Timuri. Chamuru kupedzera musha muchita ngocha ni musha wese muchinjigarana kumudid. Chi mimuchingo kwangwaya. Muchitamba gwerewenga. Right. Fifi anoziya baba wake kuti ndiani. Because Brandon baba wake anomati happy birthday anotombovaisira mari yedoro dzimwe nguva. Ane bondi na baba wake Brandon akauya muZimbabwe anenge ari kunotoni. Kuna mbuya wake na sekuru wake. Vachitaura chirudzi chavo ichocho chekunyika yavo ikoko vana Brandon. Tata na Kylie vanoenda kuPoland every holiday nevana vavo. Do your children have any relationship? Do you even know who pregnanted you, those children? First of all, let's start there. Zibeche rine matuzvi. Zimunhu rakahura edzi vamwe vachihura. Zviri nani kuhura mwana pane kuhura edzi full blown pamusoro pazvo. Ini ndichihura vana ivo uchihura edzi akangwara ndeupi. Doro iri unorida but haukwanisi kunwa doro because liver yako haisi strong. Une full blown kai. Une mukondombera shura matongo. Iwo waihura edzi ndichihura vana woda kunditadzisa kuti vana vangu vauya vachindipa makisi panapa. Ndina mwana ane full blown kai. Ukasapa titi mapiritsi anorarama kusvika how long musatanyoko. Musoto vhicho. Mai vakono zibechera mai vako rambuya murata. Rakauraya murume nekuda kwekusara richinzi Dhibhora. Mai hure. Baba vako dhongi vane mabhonzo avari pasi kwamakavarasira. Baba vakafa asina kurongeka zvekuvigwa muHarare. Tine kumusha. Ungano vake kumusha kudemota hanze ndiri celebrity. Dai vakangovaka kumusha kwenyu kubhuera. Zvaitove nani. Pane kuenda kunovaka kumusha kwevamwani kwamusana nekudema. Enano vakakubhuira sata musoto vhicho. Zibeche rine honye. Koma iSeptember. Iwe Sobo. Sobo iSeptember angadea kuti jifo mama. Sevanhu vese varara ndikasara ndega. Anenge adona ega temba. Ndiritori. Takamuka isu. MaiSeptember wangu jifo mama. Mama for Adona ega temba. These days yekuya panobva arara otanga kusura. Chenjerei kusurira. Manje maidhomuza ndiporongi. Maidhomuza ndiporongi.
ndine ndichiporonga everyday porongi hapano panoblokewa hatitombonyengereri vanhu kana mapeji tina akawandisa vanhu ngavablock. porongi masomera poronge panapa makalenda pacorrect mamakajaira kubhula vanhu ka ndokumamisa kuda chamisa jekingarane ndokurova rorini panapa makalenda correct Putin versus Hitler. Porongi masomera mborongi ndokubvonyongodza ichi kubvanyangura everyday. Poronga oba masomera chingo poronga poronga ketina chingo pachiporonga chiporonga masomera chiporonga porongi chiporonga masomera poronga poronga porongi masomera mangwana ndenda shikanga mwana kadhakwe chike manzungu handakakuudza kuti Bruno is coming to mama aripi Bruno izvi vanhu vako ndovateera one by one ndichibvisa kusvika wasarenda wabvuma dhipi chiporonga poronga anenge asvotwa ngaangondidzipa kapalaivi pako vanhu vako ipamwe vese ndovabvisa ivo ndeyekutini it's a win or lose vaifunga zvinombopere ndiri chidari chironda chemumhini every day is fire haiperi 5 years bitterness chiri kutaura 5 dzichasvika 20 scavenger kamera Hi, I'm Priya, new senior analyst. wakanga wakajaidzwa nevanhu vawaituka vachikusiya waifunga kuti nini uchauya panapo muitina and you go scot free with that inge vanhu vaiziva kuti tiri kubwera tese vanhu zvainetsa here kuona kuti everyone can rasa hunhu forever maititiwe unoshisha wakashusha tinashe maposa akatizira bheki akati ndakudzokera kuamerica zvekuvengwa ndozvifarira handidi munhu anondida because musandofa handidi munhu anochema ndoda vanhu anoseka iwe unotibwera kupiko unobvunza zvehasha uda kudii kana waziva kubwera kwandinobva kwaunoti kubwera kupiko uri kuzama kuti chii kana uchiti kubwera kupiko ndakuona wabvunza ka2 ka3 kubwera kwandinobva chaiko ruda kuziva uda kudii kana waziva kwandinobva chaiko iwe wambondiudza kwaunobva ndo zvimwe zvekuda kungotsvaga uda kuziva hanzi vanotuka vanhu usati kubwera kupiko unobva papi kubwera unobva papi kubwera kwati kubwera kupiko wakunge wakuda kundimbunyikidza kundimhanyisa palaive pangu hatidi vanhu vanongwarisa kunge mutundo unotangira duzvi kubuda bhora pasi mudenga hamuna ground straight nebanga machangisa haisi nyama pamberi nekudzikama